Guys, again brokudza ichimwe chino one. Inini ndinofuchamisika. Infact gainditi. Chero ukatamba nevakadzi. Chero ukaunganirwa nevakadzi. Kana 3,000 kana 4,000. Kana uri murume haufi wakaita mukadzi. Haufi wakaita mukadzi. Chero ukaunganirwa nevakadzi vangani. As long as uchingori murume chete. Ucharamba uchingori murume. Azvizvi zvakachinja. Ndochamisika inini kune varume. Vanozviti vanotuka vakadzi. Vachituka vakadzi zvakasiyana siyana. No munhu wemurume achizamuka achituka mukadzi utanzi zvingomwa ari zvari. Munomboziva guys ka kazhinji kacho varume vanotaura zvinhu zvakadai dzinenge dziri ngito chaidzo ndo dzinotaura kudaro. Munomboziva here kuti kana mubhaibheri chaimo the worst case ever in the Bible kuita ngito. Munoziva here kuti Mwari vakaparadza Sodoma neGomora. Vawana muimba yavo mutemberi yavo muchiita chingito. Kutuka kwaunoita uchituka vanhu munhu wechikadzi kana kuti munhu wechihameno kana kuti chirema uchituka mukadzi kana kuti ngoma. Usati watuka kuti ngoma vakadzi vamwe vakatozvara vamwe vasina zvachose kutozvara kwacho uchiti ngoma. Tanga wazvitarisa whether uri mucloset hausati wabuda pachena asi tongoziva kuti uri ngito. Whether wakabuda pachena the chituko chihombe tanga wazvitarisa tanga wazvibvunza the worst case ever. Kana mubhaibheri kana pai kune dzimwe nyika cheko vanoti ngito ngadzife. Asi tambonzwa kwakanzi ngoma ngadziurawe. Patinonzwa kwa kunonzi ngito ngadzife. Saka zundu kupinda munhu huku hazvirevi kuti hahuku. Kuswera kwaunganirwa nevakadzi. Mwana mudiki uchiunganirwa nevakadzi. Vakadzi machembere mahombe. Utonyatsa kuona kuti uzvitarisa nyatsa kuona kuti utoriwo uroyi waunoudza vamwe vauya kuti muroyi utori muroyi wekupedzisira. Ndo uroyi wekupedzisira ever. Kudhumanisa varume vamwe vari kutsvaga vari kumabasa. Varume vazhinji vari kumabasa. Vamwe varume vari kupinda vachidhila vachiita nyaya dzechirume. Varume vanoita nyaya dzebhora. Varume vanoita nyaya dzemamachines. Varume they talk about cars. Kubhora ukwaningwa politics. Vamwe varume ndo nyaya dzavo. Tine varume vakawanda vari pasocial media. Mukaenda even kumaengagement avo nyaya dzavo dzinochetsona tadzikomendeki because dzechirume. Ukaona uchiti ndiri murume whether uri ngito kana kuti uri murume uchiswera kwakombedzwa nevakadzi uchidhumanisa vakadzi uchiita makuwa uchida kutonga machembere zirana namai ako zirana nambuya ako uzive kuti une era unotori neera. Mwari chaicho vakakutadza kudai havatofari newe zvachose utori muroyi muhombe ndiwe. Saka usati wanongedza paunonongedza chigumo kudai chinongedza umwe munhu kudai ngachikuzvinongedza chakakunongedzawo futi newe chakakunongedza newe. Mazera ekuti ungade uri busy kutsvaga nelife uchimhanya nelife utsvaga kuti ndojenza zvai ndodai ndodini ko ndodini ndotsvaga basa papi ndodini. Tosora ukaunganirwa nemambuya. Mumwe mambuya akatopedza life dzavo akaita life dzavo kudhara akatopedza. Mamwe mambuya akatodini paipa vanenge uchiti ngomwa muchituka vakadzi vako vana varipi. Handisana mbona pakanzi ngito yakazvara mwana nekumasureni handisati. Saka mashoko atinotaura mamwe tichiudza vanhu ka tangai mazvitarisa umani. Hamufi vakaita vakadzi. Haubofi wakaita zama haubofi wakaita kuperiodi kwacho. Ndo chokwadi. Guys, muve nezuva rakanaka nditi kare gaitinde kumushando.